Comrade Bomshogeza vobuda vachitaura mashoko pachena, mashoko anorwadza. He fired kuda kwaShetagwirei. Auya akamuudza mashoko ekuti aiwa ngoona kuda kwaShetagwirei haana kana tsitsi nenyika yeZimbabwe ende haatombonyari awa nezvaanoita. Ndisati ndapinda mashoko ari kunyatsoratidza kuti aiwa Bomshogeza anga akagumbuka pamusoro pakuda Tagwirei nesezvaari kuita, mamobilizations ari kuita. Tokuba subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa aiwa pamashoko ataurwa naBomshogeza anobuda nyora achiti Tagwirei comes out saying a person who is not a tenderpreneur is foolish. What type of talking is that, people of Zimbabwe? What we know is the tenders, all of them are being dished out corruptly. They are being dished out in Mnangagwa's office. There is a tender procedure that used to work. It no longer works. How can we all wait for tenders? He calls those without tenders thunderheads. He is traveling around. What shocks me is people in ZANU-PF will be clapping at that corruption. What's special about Tagwirei? We told you in full that all the money he throws around is corruption money. This man, on matters of theft, is a thug. If you see a man who steals a whole church, SDA people are crying because of him. He stole Kerekes Hospital. ZANU-PF people, your party is going to him. You see, he is using the same public money to bribe ZANU-PF people. From nowhere, he is in the Central Committee. From nowhere, he is now president in waiting of both ZANU-PF and government. Mashoko anobuda panguva inoi atoona kuti Bomshogeza anyatsokureva mashoko ake ende panguva inoi angasingaiti mafanisi kana kuti zvekutamba. He fired mukomana Tagwirei achikuti aiwa zvari kuita nemari dzari kudisha out panguva inoi zviri kunzi emari aiwa dziri kuonekwa kunzi dzine uori mukati. Vanhu kana makatongwara musatambira mari idzi noda kuti zviri kuonekwa kunzi ndo vakomana vari kuonekwa kunzi they are making our country to grapple. Vari kuita kuti vanhu vavaviwe, vanhu vaone kuti upenyu hwekurarama munyika yeZimbabwe urwadze. Mashoko ari kuda panguva ino achimufaya achiti his elevation to the Central Committee nekuva president in waiting panguva inoi zviitiko zvinyatsokuonekwa kunzi vari kuda kunyatso kupromotana nekusekiwa namapositions sezvigananda. Ina comment section medu mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like, turn on the bell icon.